mhuri yezimbabwe vana vevhu manew developments ari kuitika ende tapindigwa nenews right now panews desk. Mhuri yezimbabwe munoona tichitonetseka kuti iwe kozvizvi ichifamba sei, and then tobva tapinzigwa news kunzi aiwa achinzwai zviri kuitika mustate house. Zheve dzikabva dzasimuka tikati tichinzwa zviri kuitika pachigaro cheushe. So remember regai tikonektere dot first kuti munzwisise. Remember right now General Chiwenga vari kunzi vakabuda munyika on a secret trip. So vakabuda munyika kudaro on a secret trip, it's because zviri kunzi right now pane ma-insiders, like in fact not ma-insiders but the inonzi deep state here yekuti the real ZANU-PF leaders vaiva musinganyatsokuziva vaya, but vanenge vari ma-members of the ZANU-PF Central Committee. Handiti vekuti kana zvinhu zvamira sezvizvizvi vanenge vava kuzama kuyananisa. Handiti because mufanira kunzwisisa kuti ZANU-PF ipati yevanhu vane power. Vakuru vacho vazhinji vanenge vane ma-armies, vane masoja, vanoziva kune zvombo zvakati, vagoziva kune zvombo zvakati. So mazifamilies aya, mazifamilies ana Chiwenga, ana Mnangagwa, nana Chichi naMasa, mazifamilies mamwe amusingazivi, mazifamilies anguri kubva kuna 1980 uko vachingodla, vava nevana vazukuru, vamwe vava vazukuru vakazojoina muZANU-PF vakudidi. Yatoti isusu ma-princelings, iye atoti isusu ma-elite families, right? So vanenge vachiona kuti mwana kwakazini, mwana kwachichi ni sekuru wakadi, vanenge vakutaura zvana Mnangagwa manje. Vozona kuti mwana wakwachichi vakutaura zvana Chiwenga manje. Although ichiri zvayo first generation yeboys rakabva kuhondoka, but still same thing. So vakomana vakupinda izvezvizvi kuri kuitwa mameeting. Zvanzi chaitika manje nechokutoti Mnangagwa watisvika pakuti no, inini I'm tired, akabuda meeting akarova pasi. Ndo patiri kutaura kuti hamusisiri kugarika. Why? Because ari kugara akatumigwa ma-different diplomatic members. Tobva tachikudzoserai nenyaya yambijana, tichikuda kukuudzai panyaya yekunzi hanzi ndiani pachokwadi akawisa Ramaphosa muZimbabwe. Idzi dzava inside, ndo yame muchiti hanzi speculation, but ndo zvechitodi, ndo zvatechitoudzwa isusu nevari mukati, because vari mukati chaivo ndo vatechitotaura navo. Handi vanotoziva zvinhu izvi, vanenge vaitozoti kwaitika meeting yakadai zvonhasi. Ndo vari kukuudza kuti muri Zimbabwe inzwai, vakomana ava vatiri kukuudzai matoti isusu ma-elite families akagarisana pasi, ma-Central Committee wati vagara pasi vakaonesana kuti iwe wangu zvakuitika panapa zvakadi zvakadhakwa. Because kana pakaitika mvonga mufanira kubata manzwi. Kana pakaitika mvonga muZANU-PF kana kuti muZimbabwe, tongoti mwazoita mabudikira nemauto akadai, umwe ndokubudikira akadai, poitika mvonga poshayikwa peace, poshayikwa chi. At the end of the day situation inenge yava so unpredictable to the extent yekuti it's just dangerous to every elite member. Munhu wese ari kudla muZimbabwe right now, munhu wese ane zidheni kuBorodeo, ane zimaini rake, munhu wese ane kana kuti zipurazi rake, vari kudla muZimbabwe vese ivava, zvimafamily zvese zviri kudla izvi. Hazvidi kuona nyonga because as long as chero pakachinjwa kwanzi president kana kuti chero Mnangagwa akakondinya akasvika 2030 hazvina basa strict, as long as sitagara tine mari toramba tichingova nayo. But kana Chiwenga akazoda kuda kupindira kakastrict, akazotanga musindo, at the end of the day auzoziva kuti anosungwa panozopera musindo ndiani. Pogona kuti vegwa imwe nemazifamu nemazichichi nemaziprazi enyu nemazimaini enyu maiza. So mazifamilies avanenge achisangana makona taakukuudzai zvinhu zvemukati muri Zimbabwe, politics chaidzo kwete dzamunowa dzisina basa. Dzimwe dziya dzinokwanze formal politics kwai dzanyogwa muDaily News, dzanyogwa muHerald, dzanyogwa muchichi. Taakuchikuudzai isusu real dynamics of politics. So vakomana ava mazifamilies ava vachironga, ndobva ashedzana mazifamilies ANC ari kuSouth Africa, mazibos mazifamilies usananga angosangana ndoza muchiona achiti kana kuna Mozambique, kana pakaita bopoto kuna Mozambique opposition ida kupinda ichida kudi uona wana ZANU-PF zvichibatsira, mazifamily ari connected, mazi-African elite. Izvezvi mufano wepaZambia
Hakaende Hichilema wakapinda ari mukomana weopposition apinda ndobva apinda mukati manje ava mukati the club, the billionaires club of African political elite billionaires club. So mukomana vamuonesa kuti iwe swedera padhuze tikuonese kuti you can be rich forever if you join these political elite groups. Iko zvino izvi zvakaenda Hichilema chiro kachiona chichifamba ndoona kuti chakatozokonga chakapindwa nezispirit rimwe raire kuti but ndogona kungoita chibosi forever, for life. Chigaro chacho chingotenderera upresident hweyo chingotenderera around mapolitical elite circles. Muri kubabata unotaura zvokutoinvitwa kuta kuti yo unokona kutoziva kutoti chiro zvinhu zvikadii unozivana naminista nhingi unozivana naminista nhingi motofonerana muchito right. So mure Zimbabwe regai tidzoke panyaya. So mafamilies avo akatouyisa vana Ramaphosa kuti Ramaphosa uyai kuno muzame kutaura nemukomana. Vaida kuti Ramaphosa ataure zvese naMnangagwa, onzwa kuti Mnangagwa amire papi. Mnangagwa zveshuwa ari ready kutochipusha kusvika 2030 because kana achitova nenharo idzodzo mazelite families mamwe aya anenge akutoona kuti zviri beta tichitaura naChiwenga kuti Chiwenga chidzikamisa haana yorega munhu iwewo Chiwenga ugara utoriwo vice president utoriwo nezidheni rako utoriwo nemari dzako utoriwo nemaassets ako, so no need to worry too much. So vakomana still at the same time vanenge vakahlasira Mnangagwa kuState House according to allegations, information, speculation ringe ichibuda. Vakomana vanenge vachiuya kupi kuDen kwaMnangagwa, vachigara vachiuya kuDen kwaMnangagwa kuzozama kuzoda kuita imwe ya diplomatic talks kuti mukomana anzwisise madangers eCape 3 because vakomana apa manje apa chiri kuitika ndechekuti vakomana havasiri kungohla Chiwenga chete, vari kuhla even opposition. Right. Remember, 2 days, is it 2 days ago, 1 day ago, Chamisa just declared something. Nelson Chamisa in the appear just declared something. Hans, I have been preparing. Now I'm prepared and I'm ready. Hans, ndanganji prepare. Iko zvino, I'm prepared. Ndava ready kuita sei nai Nelson Chamisa. Mafunga kudii advocate? Vafunga kuita basa ravo rehuadvocate for the people who follow him. Is it? Mure Zimbabwe prove that vafunga kuita sei advocate, but ndo zviri kuitika panapa. Nelson Chamisa watotaura kuti ava ready. Tobva tati iwe timing yacho inobva yanakidza because iwe 9 days to 18th May pari kuzotanga kudiscusswa nemavhotsi chichi muparliament for Cape 3 bill number 3 amendment bill rikuda kuchinja mutemo. Zvino Nelson Chamisa wakubudikira exactly at that point because you see Chamisa tingataura nechibhendera, Chamisa represents the people. Even vanhu vakati watengesa, but if akangodzoka zvemutsindo paanongodzoka ipapo vanhu vanotozvikangamwa zviya zvokuti watengesa because anenge atodzoka. The people's voice will be centralized again. Have a single sender again. So mukomana wati wava ready. Hanzi ndatova ready. Hatisunzwisisa kuti iready chii, but techingoti ipapo. As long as it edifies to people being listened to, the voice of the people being accounted for. And it. Zimbabwe tiripo pamuzinda wevanhu. Stay tuned, stay subscribed. Tiri kuvhendenyura dzimwe nyaya tiri kutopinda right now, tiri kutoita ma investigations, tiri kutopindirai futi nechimwe. Thank you for watching.